chekutanga ndoda kutenda Mwari. Mwari ndi Mwari wakanaka. Haleluya. Kuungana pane vanotaura zvaMwari. Haleluya. Kwete kuungana panorangana vakaipa. Haleluya. Vamwe vanondiziva, vamwe havandizivi. Haleluya. Ndichigara kuHarare namatira kuHeathcliff. Mazuva ano hakunda kugara kunoko kuBulawayo. Amai vangu vakati mwanangu tine musangano kuBulawayo iko, saka hope uchange uripo kuti ubatsirikane. Ndikati mama ndinouya, ndichazama kuti ndiuye. Mama wangu ndi mama Mairopa. Varipo panapo. Ndini ndikauya ndakauya nezuro. Ndakati nunukei zvangu kusvika nauzobatsirikana panguva yacho. Ndikati hazvinetsi, ndinodzokera futi. Nhasi ndazongoti nunukei, mozwa kana munhu wakaneta so unogona kunonoka kumuka. Ndatozoti ndichimuka nokutona dzato 8 zvandatononoka naye. Bandi ndazongomhanya kuuya. Haleluya. Saka haasi mweni. Ameni. Mwana wenyu, mukoma wenyu, hanzvadzi yenyu. Tinofarirai mai Rimbani. Vane basa mama. Kono uchiteerwa. Zvino kuno kuchechika iriko kuno. Haisi kuHeathcliff Church. Right. Ndogara kupi kuno? Ndogara muno muCounterpart. Simuka evangeli. Mdingi my national secretary Madzimai vari muCounterpart. Ndovanga vachitaura zvekutopinda na8 waya. Ndanga ndakavateerera vachitaura. Mwana wenyu mamunzwa. Navo mama. Right, saka ndinoda kutenda Mwari. Ndiyanisa. Ndinoitwa Lloyd. Kana kuti Smart. Right, exactly kandakuona kuti aranga Smart. Tinotenda ngatiparei Smart.